ndakataka ndadescribe ndokubva tabuditsirwa board ndobva ndaona ndiyo asi enge sina musoro ndobva ndadzoka bva ndaudza vanhu day 3 musoro wakawanika ndofunga 600 meters kubva pakawanika board ndobva watakurwa ndobva waenda saka iwo wakandibvunza zvanzi uri kugutsikana here kuti musoro ndiwo ndikati maonero andikuita ranga radenya risina chinhu rina mazino saka musoro wasekuru ndaiuziva sekuru ava vakafanana naamai ndakakwanisa kubvisa heti ndakati tasaidenya ine musoro wangu zvakada kufanana ndiro 2 years haisi nyore munhu akangochengetwa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Vanobva vati rufu inguva yaMwari, chinhu chekuti tese takatarira kuti tive nezuva iroro ratichazonzi aiwa atisiya, asi mhuri inenge yasara inofanira kuchema ine tariro, inofanira kuchema ichiziva kuti inguva yaMwari inenge yaita izvi. Asi izvi zvese kuti zvigamuchirike panofanira kunge paitwa nhamo patinoti mutumbi taradzika, mweya womufi wawana zororo. Asi zvese izvi indangariro kumhuri yekwakabhacha kuno kuzvimba South kwatauya kune mhuri iri kuchema kuti taane 2 years mutumbi wehama yedu uri kumochari kuHarare. Hatisi kukwanisa kuti tiuvige nekuda kwekuti mutumbi uyu wakaita zvekupondwa, musoro ukazowanika papera mazuva 2 kana 3. Chamisa ndechekuti dai paitwa ma-DNA test pawanika kuti chii chakaitika pamutumbi uyu. Regai titaure nemhuri tinyasonzwisisa kuti chii chakaitika kuna mukoma Robert Banda kuti vazosvike pakufa. Tinyasonzwisisa kuti vakabuda sei pamba, kwavakaponderwa mudhuze nepamba here, vakanga vaenda kupi pazuva iri. Zvino vandagara navo muzukuru wamukoma Robi, rekatinzwe kubva kune muzukuru zombofambawo achienda kumapurisa, akazombofambawo kusvika vachida kunatsono-identify kuti chokwadi mutumbi ndewasekuru wake here. Saka ndati aiwa regai timbotaurawo naye timbonzwisisawo kuti pavaifamba pese apa kwaimbonzi chii kumapurisa pamwe chete nekuchipatara. Mukoma makadi? Tiripo ine makadiwo. Tiripo. Ni matambudziko kaasekuru? Matambudziko akaoneka. Sure. Zvinhu zvakaoma mukoma. Ndazwa kuti ndimunogara panapa? Ndinogara panapa, ndiri mwana wasisi waRobi. Vanhu vasekuru? Okay. Ichokwadi. Tichitarisa mukoma Robi vakabuda sei? Ndanzwa chinzi iyo ndo imba yavo iyo, zvichireva kuti maitogara mese pamwe chete panapa. Ende kubuda kwavo munenge muchiita sei? Muchikuziva. Zvakafamba sei musi uyu, musi weSanda nditi? Zvakafamba sei kuti tizoti mukoma Robi vakasvika pakutsakatikira kuNext Farm kwavakanga vaendavo kunotandana? Nhau iri pana sekuru Robi. Takamuka panapa kusini iri Sandi. Ndobva tanzi kune musangano kuWiriziri. Isusu takaenda kumusangano. Sekuru Robi vakasara. Ndokubva vazobuda kuma 5 vachiti geni munotsvaga masaga ekuisira chibage. Vaine mari yavo $5. Ndokubva varayira hanzvadzi yavo, vanhu vaamai vangu. Amai ndobva vati no, ndisirei mari, kwamuri kuenda kuwanike masaga ndinokutengerai ndini. Sekuru vakabva vabuda ne$3 yavo. Ndokubva vaenda kumadhomu. Vaenda kumadhomu vakapedzisira kuvaona vari kuti vakavaona vari pachimba chinotambwa njuga. Vakabata supa yavo 1. Right, vabva ipapo vari kunzi vane pabhawa pavakaenda vachiti regai ndinotenga supa, vachisiya vakabatisa munin'ina wangu hafu yesupa iyi. Pavakaenda pabhawa ipapo, uye akasara akamira achiti ndiri kumirira sekuru. Sekuru havana kudzoka. Uyu ndokutanga kutsvaga sekuru, haana kuvaona.
iyewo zvakamunetsa kuti auye kunokumba apo sekuru vashaika haachavaoni ndokubva akumbira kukurara ndobva arara ikoko. Ini ndabva kumusangano ndasvika pano ndobva ndanzoti sekuru havana kudzoka. Mangwana kusini amai ndo vakatanga kuenda, vachienda kumadhomu vakanosvika kusangana nemunin'ina wangu. Ndobva mubvunza kuti ko sekuru vari kupi, ndokubva atsanangura akati sekuru ndakapedzera kuonana nawo nezuro, vakandisiya ndakamira, vakati ndikunotenga supa pabhawa apo, havana kuzodzoka. Kusvika pari nhasi handina kuvaona. Ndokutanga kutsvaga kwatakaita sekuru. Saka ndikaona kuti zuva rakunonyura munhu haana kuwanika, ndopandikaita pfungwa dzekuti no ndege ndimhanye kumapurisa. Ndobva ndanosvika kumapurisa ndobva ndataura nyaya yangu. Mapurisa akati tokupai 7 days sezvo munhu mukuru. Ndobva tadzoka. Ndakadzoka ndega ndobva ndaudza timu rese, ndobva tatanga kutsvaga munhu. Tatsvaga munhu 7 days padzikakwana takabva tadzokera futi kunopa ripoti kuti 7 days dzakwana munhu hatina kumuwana. Mapurisa akati no tichange tichibatsirana kuita sei kutsvaga, imimi endererai mberi nekuita sei nekutsvaga. Saka takazowanawo aripo umwe shamwari yasekuru Robi, ndiye akazouya panapa akati no regai ndikubatsirei nekunotsvaga mahachi kuti atibatsire kumasoja. Murume uyu akaenda ndobva anotaura nemasoja aya, ndobva vauya. Masoja aya vakasimuka kwavanogara kunonzi kwa Golden, vakaenda nekunonzi kuDFY, ndobva vadzoka nekumakofini, vachizouya nekumadhomu kwakashaikira munhu, ndokubva vazosvika pano. Ndobva tavapa direction yekwakananga nebhutsu sezvo takanhonga heti parodi kwavaibva nako kumadhomu. Takanhonga heti ndokubva tazotanga kuteera footprint yanga ine tsoka mudhindo wanga wakafanana nebhutsu yanga yakapfekwa nasekuru. Takaiteera ndokubva yanoperera pasango bhutsu iyoyo. Right, tatsvaga ndofunga for 2 weeks takasvika pakuneta. Tasvika pakuneta ndobva tati nhau yedu kumapurisa. Mapurisa akati ingoramba muchitsvaga nesuwo tiri kubatsirana kuti sei kutsvaga. Takasvitsa mashoko kwese kusvika kudhawendewo, asi hatina kwatakanzwa kuti kwaonekwa strange man. Shoko rakazosvika ndakafonerwa ini nemapurisa, avakandisendera meseji uri musi wa Robi akashaika panapa musi wa 9 July, musi wa 22 August kubva 10 dzeusiku. Ndakaona meseji yakanzi Robert Bandi unomuziva here, ndanisina airtime. Ndobva ndarara kubva kwachena, ndobva ndaudza ana muchemberi. Ana muchemberi ndobva ndatsvagira airtime, ndobva ndafonera mapurisa aya ndikati ndino wamakasendera meseji nezuro kuti Robert Bandi unomuziva. Ndikati ndinomuziva. Zvikanzi svika paNyabhira polisi. Ndakabva ndaenda. Zvikanzi tine bhodhi yatanhonga kuChaffield, saka iwe ichiteera kuparire nyatwa uno identify. Asi panapa tasarwa ne$2 nefoni. Phone number dzemunhu unadzo here? Ndikati ndinadzo. Zvikanzi alright, enda uno identify bhodhi. Ndobva ndaenda. Takasvika kwekuyo late, zvikanzi tavhara kumochari. Ndobva ndakumbira pekurara, ndarara. Mangwana takaenda bva taratidzwa shuwa ndakatanga ndadescribe. Ndokubva tabuditsirwa bhodhi, ndobva ndaona ndiyo asi yanga isina musoro. Ndobva ndadzoka bva ndaudza vanhu. Day 3 ndabva ndafonera nemapurisa kunzi uya kuNyabhira. Ndiri parodhi tisati ndakwira kuenda kuNyabhira, zvikanzi chimbira ipapo tiri kuuya. Musoro wawanika. Musoro wakawanika ndofunga 600 meters kubva pakawanika bhodhi. Ndobva watakurwa, ndobva waenda. Saka iwe wakandibvunza zvikanzi uri kugutsikana kuti musoro ndiwo. Ndikati maonero andikuita ranga radenya risina chinhu, rina mazino. Saka musoro wasekuru ndaiuziva. Sekuru ava vakafanana naamai. Ndakakwanisa kubvisa heti, ndakati taisa idenya ine musoro wangu, zvakada kufanana ndiro. Ndobva ratakurwa ndobva raenda uko. Saka takazonzi kune DNA test, kune postmortem iri kuitwa musi wa 7 September. Ndobva taenda
ndobva tapiwa mari dzavo dzitaudzwa mari dzavo zvikanzi no postmortem haina chaikuratidza nokuti mutumbo wasakara. Alright. Zvikanzi saka takuda ma-DNA test. DNA test ndikati saka zvinofambiswa sei? Zvikanzi tichatora zino remusoro nechigunwe, nzwara yechigunwe, tonozvibatanidza kumushini toona kuti musoro ndiwo here wepabhodhi iyi. Ndikati alright, hazvina kuipa. Zvikanzi tichada futi ropa raamai vemufi kuti tione kuti zveshuwa imwana wavo here. Ndikati zvino muchembere vakura, it's over 90. Nyangwe tikatoti mari yebhazi tinayo, ivo muchembere bhazi racho havakwanisi kuita sei kurikwira. Zvikanzi mapurisa tinoyazo kutora ikoko. Zveshuwa mapurisa akauya, ndobva tatakura muchembere nanzvadzi yaRobhi wadiki nasekuru ndobva taenda. Ndobva tanoitwa vakabva vatorwa masembos eropa. Nezvezvi zvatorwa kuparire Nyatwa ndobva zvabatanidzwa vatanozisiya kuforensic kuCID headquarters ndiko takanosiya zvinhu izvi. Bhozi ropa rambuya rakanotorerwa kuMorris Depo kumapurisa. Zvese vatasiya muCID headquarters. Zvikanzi muchange muchifonerwa nemapurisa ekuNyabhira kunova ndo vakauya nebhodhi. Tikati alright, zvakanaka. Ndobva tadzoka takagara ndokubva tachizofona isusu kuti tinzwe kuti nhau dzacho dziri kufambiswa sei, hakuna here chati chaitwa nokuti mazuva anga awanda. Zvikanzi no, kunogwa kusati kune chabuda, imbogarai tichakufonerai. Zvisinei utaona mazuva aya ari kuwanda. Ndobva taenda futi kuNyabhira kuye, ndobva tanoona mupurisa wewe, ndobva tatakurana naye tikati mimi handii tiende kwatakasiya zvinhu zvedu zviye. Ndobva taenda kwekweyo, ndobva tanovaona. Zvikanzi no, government so far, mishini yegovernment inowanika kuNAST. Saka government so far isati yaendesa mari kuNAST kuti mishini igadzirwe nokuti yakafa. Handiti maona. Ahora zvikanzi chimirirai, vanokufonerai mapurisa enyu. Ndobva tadzoka, ndobva tagara. Takagara ndofunga mwedzi nehafu, ndobva tabata futi foni, ndobva tafona futi ikoko. Zvikanzi hazvisati zvaita. Tikati mazuva ari kuwanda, mari yanga yaungana iye. Ndobva tatora futi mari iye tikati ngatisimukei tiende tonoona kuti zviri kunzi chii. Ndobva tanotora mupurisa wedu paNyabhira uyo, ndobva taenda naye futi kupi kuCID kwekweyo. Ndobva tanosvika kwekweyo. Zvikanzi dambudziko ndere mishini. Saka tine imwe mishini imwe iri kunzi iri kuuya kubva kuZambia. Ndobva tati saka pamuzvinhu zvedu zvinogona kufamba sezviri kuuya mushini munyowani. Mushini uyu wakazouya uchinzi haukwanise kutesta mabhonzo, uyu unokwanisa kutesta zvinhu zviri fresh. Maona ndo kumira kwakaita nyaya yedu kubva zvinhu zvaenda kuforensic kwekweyo. Ndobva tambotora kuda kubvunza isu kuti saka tomboti let's say pari kudiwa mari, toda kuenda kuprivate, pangadiwe mari. Ivo ndobva vatiwo hatikwanisi kukutorerai quotation yezvinhu izvi nekuti hatina kwatiri kuziva kune mushini uri kuita basa iroro. Nyika yese? Zviri kunzi nyika yese hakuna kune mushini unotesta mabhonzo. Ndokusaka vasina kutitorera quotation. Ndobva ndabvunza futi ndikati hakunawo here vamwe vamakamboitira mishini ichiri kushanda. Ndopakatiwo pane zvakamboitikawo kune vamwe zvainzi kutora sempo repabhodhi i500, sempo repamusoro i500, ropa ramuchemberi i100, yese yobva yaita 1.1. Asiwo vari kuti ivo hatikwanisi kukunyorerai pasi nekuti iyi example yezvinhu zvakaitika kare. Kuti tikunyorere quotation zvinoda tine patiri kubvunza kuti right now muri kuita mari, votinyorera quotation. Zvino apa quotation yakaramba kunyoreka nekuti hakuna kune mushini wacho. Ndobva tadzoka. Takabva tasimuka zvedu vataenda kuNyabhira kwedu tikati no, hapana here dzimwe minzi dzamungaite kuti tivige munhu nekuti taisai monitor from 23, 24 apera, tamuna 25. Ndo pakati hatikwanisi here kunyora maaffidavit. Ndobva tati ngatitry kutenga maaffidavit. Ndobva tanotenga maaffidavit ayo 2. Ndobva tauya nawo. Mapurisa tinyorerei. Mapurisa zvikanzi no, officer incharge anga atinyorerwai. Saka mapurisa anga ari paduty musi iwoyo havana kukwanisa kutinyorera. Ndokubva ndazofonera futi mupurisa uya aita nyaya iye.
ndokubva ati uyai tisangane kuParenyato, obva taenda patasangana naye. Ndobva tanopinda mupolice post, ndobva tatsanangura nyaya yedu, takamirira mupurisa, zvikanzi no, mirirai mupurisa wenyu. Ndokubva auya, ndobva tapinda mupolice post, ndobva nditaura nemapurisa. Mapurisa ndobva ati no, imimi mapurisa vakauya nebhodhi, munotori neauthorize yekunyora affidavit kuti bhodhi ivigwe. Ndo chokwadi chatakaudzwa nemupurisa wemupost kuParenyato. Right, ndobva tati heyo nyaya ofisa yako amuri kai. Ofisa ndobva ati no, handikwanisi kunyora ma-affidavit right now. Ngatitange tadzokera futi kwatakasiya masamples edu tononzwa kuti zviri kunzi kudii. Ndobva tadzokera futi kwekuwe. Saka munhu wandandine phone number naye ari kunzi akaritaya. Haachazi pabasa. Ndikati ndo oraita zvakaritaya, ngatichiendai kumaofisi. Tonoona vari kupi, variko izvi right now. Vatasvika vatapinda. Ndobva tataura nawo. Ndobva vatiwo zveshuwa. Imi mapurisa mune authorize yekunyora shuwa affidavit kuti munhu avigwe. Asi chinozonetsa mangwana ndechekuti mapurisa manyora affidavit kuti munhu avigwe, bhodhi yobuda yonovigwa, matest ozoitwa, ozowanika musoro hausiwo ipapo, bhodhi ndiyo. Macosts acho anenge anoti remei kudarika kumirira matest kuti aitwe. Nekuti vari example yavakatipa ndiye kuti ko munoziva sei kuti pamwe zvimwe kuda munhu uyu akauraya Robert Band angaitofamba achiuraya vanhu achitora misoro, pamwe paakapedza kudimbura musoro waRobert Band akabva agoniwa, saga remisoro ndobva radonha, wakadonha apa hausiro wakadimbura ipapo. Munoziva sei? Mupurisa akabva anetawo futi, haana zvikwanisa kunge achinyora maaffidavit aya. Ndobva tadzoka, ndobva tanzi no, imimi musazvipe pressure yekuti munhu ngavigwe, nekuti zvinozokunetsai pamberi. Kuti maviga bhodhi ndenyu asi musoro hahusi. Ndobva vati paimwe example wakati alright, kwenyu kwakambowanika umwe kwakashaika munhu, ndikati hakuna umwe munhu akashaika. Kwakazombowanika imwe bhodhi, ndikati hakuna, ndiyo chete one. Zvikanzi tomboti Robert Band ana akamutakura akaenda naye kuSouth, imi motora bhodhi yomwe maviga. After 3 months or 4 months mozoona imi Robert Band adzoka, imi mune guva ramakaviga muchariti nderani. Ndo mibvunzo yatakabvunzwa kuCID headquarters. Kuzosvika mupurisa wedu ati no, ndofunga nyaya mainzwa. Ndobva ndachindodiniwo, ndikati no, magutsikana here, ndikati ina handanyatsougutsikana nokuti makore awanda kuti ndichaziva kuti bhodhi ichirikwe here kumochari kana kuti hakuna, handichazivi. Ndobva vakati no, regai tikuvhurire mafaiwa. Ndobva tavhuriwa mafaiwa. Ndobva ndaratidzwa zvishwa tsamba inorekodha kuti Robert Band reflab yacho ndakaiona zveshuwa. Ndokubva tadzoka nemupurisa. Mupurisa akati imimi chingomirirai, be patient, sezvataurwa kupi kuCID. Kana zvichinge zvaita, kana uchinzi kwawanika mushini, zvakuchiitwa through government. Asi through government iyi, government yacho haisi kuendesa mari kwacho, kuri kunzi kunodiwa mari kuti tiitirwe zvinhu zvifuri yacho. Ndokunetsa kwakuita zvinhu izvi. Isusuwo kuti tiunganidze 1100 ka1 imari inotitinetsei, inotiti kuti yatataunganidza yacho ezvinezvi yakatopera, nokuti tairamba tichikwira tichifollowa nyaya yedu kuti hatingangoramba takati zisti ndisu tine hama yakaita sei yakafa. Maona, saka kusvika pari zvino takamirira kufonirwa kubva kumapurisa. Ndo patakamirira izvizvi. Saka pane makore 2 makangovamirira iyi. Takangovamirira. Apa tosofa takapedzera kuenda tane mwedzi 1 kumashure kubva tabvako. Tane mwedzi 1. Saka kumaprivate vanotozokwanisa kupa quotation nenyaya yekuti vari kuti hakuna mushini iwoyo munhu. Kuri kunzi hakuna kune mushini wacho unotesta mabhonzo. Ndosaka vasina kuti kwanisa kuti nyorera quotation. Takatarisa asi sekuru venyu, sekuru Robert, tingati munhu ainetsa nevanhu zvekuti tingasvike pakuti vakanetsa nemunhu akazoaera kana mamonya kana wauraya kana wasiya kana 10 kilometers away, kana kuti vakanga vari munhu akaita sei? Sekuru Robi anga ari munhu wevanhu, zvokuti munhu aishandira vanhu, anga akazvinyararira, aitoshandira vanhu maricho muno mumastendi, zvokuti vanhu vakawanda vakatorwadziwa kuti munhu wedu aitishandira. Ungotsakatika here? Handiti maona. Handifunga kuti pane munhu waainetsana naye. Handisati ndambonzwa chinzi Robert atukana nemunhu kana arowana nemunhu. Kwake kwangori kufara. Ende chandaiziva pana sekuru Robika,
andina musi wandakanzoti sekuru Robbie vabuda havana kudzoka. Kubva musi woyo zvakatondishamisa kuti sekuru Robbie kuenda urega kudzoka pane chaitika. Ende zvishuwa ndo zvakanga zvaitika. Vakanga vane murere sekuru Robbie? Sekuru Robbie vanga vasina mukadzi. Vaigara naamai vavo nehanzvadzi yavo pano. Takatarisa ndanzwa tsanangudzo dzese dzamaita mukoma. Mutsananguro kuti takafamba kwese ende mapurisa waedza nepavaigona kuti tibatsirikane. But kwakazongonofira ndikoko kuti mari yekuti tichienderera mberi ndo yakaita sei yakashayika. Takatarisa mabatiro amaita nevemutemo zvakakufadza here semhuri kuti nyaya iyi ienderere mberi? Isusu mafambiro taita handina pandikapokana napo zvangu kuti takabatwa zvisiri zvinokuti taiti tikabva pastage inoyi kuti tiendai pakati, tikaenda ipapo tainosvikosangana nevanenge varipo vaitihendelawo zvakanaka, vaitibatsira. Kana panoda kuvhura kompyuta vaitivhurira. Vakati sechai marekodzi mabhuku taitobatsirana nemapurisa ekutosesha. Sure. Hapana pamaigunun'una? Hapana paningati takagunun'una nokuti mese mataifamba taingosvika tichibatsirwa. Asi unguti taizongobatikana nemashoko nokuti zvatainge takatarisana nazvo kuti tiri kuendera hazvisirizvo zvaizoitika. Nokuti taisimuka tichiti unopiwa bhodhi yehama yedu. Satosvika kwekweyo tonosvika toti mitemo yobva yatibata. Todzoka tisina. Maona. Ndo chete kubatikana kwataingodzoka takaita. Asi kuri kunzi kubatsirwa zvavaitaura hapana zvataipokana nazvo nokuti kana tikati tipikisane nokuti pakudiwa DNA test hapana chatakwanisa kupikisa nokuti ndo varidzawo basa racho. Ndo mamira zvikaita. Ndakatarisa nekunzwa kwese kwandiri kuita chanyanyonetsa musoro ndo uri kunyanyoita kuti nyaya idzokere kumashure kuti mutumbi makwanisa kuidentify but musoro manje ko tikakupai mutumbi iwo musoro usiri weipapo. Hapana here pamakambobvunza kuti hazvikwanisiki here kuti mongotipa hedu mutumbi toenda tombonoviga mutumbi zviri zvemusoro kana ari maDNA tombomirira hedu tichizoti pane chatamboita sei chatamboitawo? Takambozvibvunza vakati hazviite. Vakazviramba. Vanzi hakuna munhu anovigwa asina musoro. Mutemo wacho unenge usingabvumire kuti munoviga bhodhi isina musoro. Iwo pakatombowanika umwe musoro. Ndosaka vari kuti madii mangomirira imimi kuti matesti aitwe. Pane kuti munoviga bhodhi isina musoro. Vakazviramba. Wasi musoro ukashayika awo bhodhi iripo munokwanisa kuenderera mberi nekuviga. Ipapo ndo pacho pari kurambika kuti hatikwanise kuviga bhodhi isina musoro. Waindi kudaro bosi pane vamwe vakamboitwawo nechitwa icho chekuti musoro munhu wavo wakawana akapondwa vakawana mutumbi chete musoro wacho wakatoshayika kana nanhasi musoro wakatoita sei wakatoshayika. Vakangonzi aiwa munokwanisa kuviga yenyu bhodhi asi musoro kana wazowanikawo zvinenge zvakuenderana nemadzimambo kuti vanoutorochi sei. Madzimambo akati aiwa ukawanika munogona kungoisa henyu kumusoro kwemutumbi wacho zvichienderana nekuti paitwa maprocesses ese kuti chokwadi tanyatsoona kuti aiwa zviri kuenderana kuti mutumbi uyu ndo une musoro uyu. Ipapo takambobvunza saka ivo vakati apa zvinotinetsei nekuti area yakanhongwa bhodhi iyoyo ndo area yakanhongwa futi musoro iwoyo. Saka kuti tikuti mimivigai bhodhi musoro wosara hazvikwanisiki nekuti zvinhu zvakaonekwa same area. Mameters chete ndo akangoti siyanei. Okay. Asi takatarisa kuti kunzvimbo kunoku ndichazobvunza hangu sabhuku zvakare varidzi vedunhu chiitiko chekutanga here kungadai kunzvimbo ino kana kuti kumhuri kwamabereko? Munzvimbo ino hedu tingati hachisi chiitiko chekutanga. Asi mumhuri medu isusu chiitiko chekutanga kuti munhu anobuda achiti ndiri kuenda kunotandara wozowanika akafa. Ndekekutanga. Hatisati tambosangana chiitiko chakadai somhuri. Chokwadi. Saka shuviro yenyu semuzukuru takatarisana nedambudziko rapinda mumusha, shuviro yenyu yamunofunga kuti mungade kubatsirwa nayo nemhuri yeZimbabwe ndei? Inini shuviro yangu yatikushuvira kuti batsirwa nayo nemhuri yeZimbabwe ndeyekuti dai paine kana paine vane kwavari kuziva kune mishini yacho inotesta mabhonzo yayo
ngavatibatsirewo mabhonzo edu yanga achisvika kupi ikoko. Kana kuchinzi kune mari dzinodiwa muri Zimbabwe ngavatibatsirewo, vane pavainapo votibatsirawo tikwanise kunge tichitestirawo mabhonzo acho tipiwe mutumbi utivige. Nekuti zvinhu zvakarema kuti mugare muine rufu pamba hamuna kumberi kwamunoenda. Nekuti chipi chese chamunoronga mukatongofunga chetu kuti pano pane rufu matomira hakuna kumwe kwamuchaenda. Ndo shuro yangu ini. Saka pa ndanzwa muchiti hapana kuzotomboitwa. Ndanzwa wangu sisi vachiti takazongogarawo zvesvondo tiripo takaungana semhuri. Nhamo chaiyo haina kunyatsoitwa nekuti mutumbi wacho hapana. Takatomiswa nemapurisa mushure monge tasimuka tichiti pamwe tiri kunopiwa. Mapurisa takazoya nawo kuno ndobva waona kuwanda kwanga kwakaita vanhu nekunetsa kwaita chikafu. Ndo vakati muchatogadzira futi imwe nhamo futi pamusoro peimwe. Madii maparara. Nekuti chikafu chechichezi chakunetsai. Hatizive kuti process yenyu inopera rini. 2 months here, 3 months here, kana kuti gore. Imi mune makaungana mune mchidye. Ndokuparara kwakaita vanhu. Sure. Okay, saka vakati chimbopararai kana zvinhu zvese zvaita muzo. Kana vati kana mapepa kana zvese zvafambiswa chinzi mishini yawanika, bhodhi yakuya mufonera nemapurisa yenyu, ndo pamunozofonera hama dzenyu mochiungana mochitanga kuita nhamo. Nekuti apa sofa kuti tingati murambe makaungana ipo bhodhi yachisiri kuuya munounganire. Munopedza chikafu. Zvafanira kuti mune muchiti toda kuunganidza mari. Mune muchitounganidza mari iye muchiitora muchinotenga futi chikafu. Saka mune muchiunganidza chihapana. Ndo chokwadi chiripo. Tinotenda musukuru. Tine chivimbo chekuti sekutaura kwamaita kuti kana painewo mamwe matano anogona kuti aitwa hawo. Sezvo mishina yacho iri kushaika. Kana paine chingangokwanisike kuti tingokwanisa kuidentify kuti aiwa chokwadi mutumbi nemusoro ndezvehama yedu tokwanisa yedu kuenderera mberi nekuviga. Zvokuti kana government dai yaitokwanisa ine dzimwe nyika dzainowirana nadzo vaikwanisa kutibatsirawo otakura masamples anenge iyayo oenda kunotestwawo kune nyika yacho iyoyo vobhadhara mari yacho zvouya zvinhu zvoitwa vafi varadzikwe. Nokuti kana nyika chahaifambe zvakanaka kana ine mhepo yevafi vakachengetwa kaindi iyoyo. Tutochemawo kana kuministry of government ikoko kuti ngavatinzwewo chemo chakaita ngeichocho kuti kana kuine mimwe matest akawanda ariko ikoko ngavangokumbira dzimwe nyika dzine mishini otakurwa matest onoitwa mhepo dzevafi dzozorodzwa kana nyika chaiyo inofamba zvakanaka. Ndoshura kuti mitumbi mingani iri kushayirwa chi. Anditi mazuva ino handichazivi kuti mitumbi mingani asi mapepa andakaona aitosvika zvekuma 30 yemutumbi iyoyo iri kumirira matest iyayo. Handiti mazvona sazvora kuti imhepo iri kutoenderera munyika isina kuzorodzwa. Handiti mazvona. Tikutochemawo kana kuministry of government ngavatinzwewo vatibatsirewo chichemo ichocho. Nekuti hatingati kushayika kwemishini muno muZimbabwe kana dzimwe nyika hadzina. Dzinayo. Tachitokumbira rubatsiro kana ikoko government kwacho. Kuti kune varombo vanenge isusu vanofirwa nehama mufiro unenge iwoyo tisina mari. Todii hama dzedu dzotsaka tirika ikoko here kana toita sei? Tashaya kuti toita sei. Ndosaka tati kuuya kwamaita imimi kuti tinzwikewo kumhuri yeZimbabwe tinokutendai chaizvo. Tinovimba Mwari vachapindira kuti tibatsirikane. Sure. Mwari vanopindira. Ndicho chichemo chine mhuri kuti dai hurumende matiwanirawo kana nyika dzatakavadzana nadzo dzingakwanise kuti masembozi emhuri edzinenge dzafa dziita zvekupondwa dzobviswa mapatsi. Isusu mari yekuti tizokwanise kuita zvema-DNA hatina. Mishini zvakare iri kutaurwa kuti ive ichitarisa mabhonzo sekutaura kuri kuita muzukuru kuti hapana. Takatoudzwa kunzi munyika muno mushini iwoyo hauwanike. Saka hanzi mhuri dzofira here dzogara here mumochari kwemakore akawanda kudaro. Sekutaura kwatiri kuita pano mukoma Robbe vane 2 years vashaika vakangogara kumochari. Mhuri haichazive kuti mutumbi uchiriko here kana kuti zvofambiswa sei. Zvino vandagara navo ndimukoma vamukoma Robbe vakatisiya. Rekachimbonzwawo kubva kuna mukoma nekuti ndo vanenge vato baba pamusha kuti ndiapi matano avari kutorawo sababa kuti mutumbi uyu uve unouya uradzikwe mumusha. Makadii baba? Tipo makadii zenyu? Ndinani kuri sei kuno kunyabhira? Kuno kuri nani matambudziko chete. Matambudziko ka mukoma Robert. Kaoneka chokwadi.
muchinditsanangurira mukoma shoko rakasvikawo sei munzeve dzenyu kuti mwana ari kushaika? Ya tingangoti inini pane pandinomuchengeta mushapo ndakazonza kuti munin'ina wangu haana kudzoka kuenda kwakaita panext farm. Saka ndichiuya ndobva tamutsvaga, tikamutsvaga kwe1 week munhu haangawaniki. Akazotoonekwa pawapaipai tatonoita kutsvaga nemunhu anofudza mombe kupurazi kunonzi kuCharfield. Saka pane muzukuru wangu ndiye akazoenda akanoona akaona shuwa kuti mutumbi ndiwo sezvo ndiye anga akanyoresa nyaya yacho kumapurisa. Akasvika parire nyato zvishuwa akaona kuti mutumbi ndiwo ndwasekuru uyu mune zvakanaka. Saka kuti tichinotora tichisvika kuparire nyato ndobva atizwa kuti sebhodhi ranga raparara ngaamboenda kumaDNA. Saka ndopa akazoendeswa kubve ikoko amai vakanotorwa ropa hanzi riende pamwe chete nezvake iye amene zvavanoita ikoko. Saka ikoko ndokwakazotisungira zvinhu kuti munin'ina wedu akasike kubuditsiwa kusvika namanje. So nekuti pane mari yakataura kuti kudiwa mari. Saka isusuwo tiri vanhu vapasi hatina chatinacho. Tichitokumbirawo kuti kudai nyaya yedu ikanzwikwa neruzhinji rweZimbabwe otherwise tokona kubatsirwawo. Zvishuwa zvikutotirwadza kuti Robbie akangoenda achiti ndikunotandara ndobva asvika ikoko ndokuvhiringidzwa vakanomukarasira kure kupurazi rekure. Saka tiri kushungurudzika kudai tawana vanotibatsira tabatsirika taranzika Robbie kuti azorore. Pakabuda mukoma Robbie vachienda kunext farm uko kwaiva kunotandara vachimwa hwawa here kana kuti kwakanga kuri kuenda kubasa? Hanzi akabuda ne$3 yake akati anorega munotandara papapurazi apa. Saka ikoko anenge akatotenga 1 super ndobva asara ne$2. Saka $2 yacho ndo yakatozowanika muhomwe make nefoni yake pacho pavakamurasira ipapo ndo zvakawanikwa. Saka kuti akanwa super 1 chete kupurazi ikoko ndo pakabatwa. Muchitsvaga munin'ina wenyu mukoma tozoti munofamba kashoko runofamba kupurazi ikoko shoko rasvika makazombowana here mumwe akaenda ikoko kunazononzwisisa kuti musi waenda mukoma Robbie pane here kusanzwisisana kwakaitika pakati pamukoma Robbie zvichida nevamwe kubhawa ikoko pakazoita kakurwisana kana kuti vakazoshaika here kubva pabhawa ipapo zvakafamba sei? Pane here akazombonyatsonotsvaga umbowo kunext farm ikoko? Ya isusu takabvunza asi vanhu vanotizochi pane maitambo amakaza. Saka kubuda kwakaita imomo haana kuzooneka futi. Ndofunga ndopaakabatwa ipapo achizonourayiwa. Muchibvunza nguva dzakanga dzakumanguvai? Makuseni mangwana acho ndopatikana mutsvaga uri musi weMonday. Saka vanhu vanoti vakamuona asi havana kuzoona kuti akafamba sei. Ndinombobvunza kuti nguva dzavakabva pamakasa makadzinzwa here kuti dzakanga dzanguva idzi kuti dzakuma10 here kwekuti munhu shuwa akafamba anogona kupondwa kana kuti nguva dzakanga dzitoripo sekumamisha kavanhu unotomwa hako hwako uzotofamba uchienda kumba nguva dzinenge dzingoripo wakavhenekerwa nemwedzi? Ya vamwe takangonzwa sevakati zvekuma99 ikoko. Saka ndisingazivi kuti ndiyo nguva yacho. Asi hapana kumboita munhu wakanetsana naye zvichida kumakasa ikoko? Kumakasa kwete hatina kunzwa kuti pane munhu wakanetsana naye. Hatina. Maenda kunotsvaga ndanzwa muchiti mangwana acho makuseni nemuvhuro ndopa makaenda kunotsvaga kuti komwana ari kupi asina kudzoka pamusha. Muchitsvaga kudaro ndopa makabva mazoenda kumapurisa here kana kuti makazoenda papera mazuva mangani? Kumapurisa musi washayikwa pane muzukuru wangu ndiye akamhanya kumapurisa nokuti ndiye ari panapa. Inini ndinenge ndochengeta musha uko. Saka ndakazoona ita sei amhanya atoenda. Neni tikazoenda futi mangwana yacho kumapurisa kwaMashumba tikanopira nyaya yedu. Saka pese pataitsvaga panyaya yanga itoriko kumapurisa. Saka mapurisa akambokubatsira here kutsvaga mwana? Kwete mapurisa kunoku havana kuzouya zvavo kuzotibatsira kutsvaga. Kune vakazongoya vakatitora tichienda naamai kuti vanotorwa ropa racho rokuenda kumaDNA ndo pakasvika mapurisa panapa. Ndanzopana achitaura nasisi vachiti pakaita zvisvondo kana masvondo maviri muchitsvaga.
tozoti panoitika masondo rikapera munhu asina kuwanika, rechipiri ropera zvakare munhu asina kuwanika, semhuri kushungurudzikana kwacho kunenge kuchinyanya. Makadzokera here zvakare kumapurisa kunoti aiwa basa rataakuita here ibasa renyu, dai murimi kutotuya muchitudza kuti papera mazuva 3 hapana chatati tawana, kana kuti pane mazuva 2 tawana kana shotiri kana kuti tawana ichi, hachisi chenyu here? Hapana here pamakambodzokera kunovatsanangurira zvamuri kusangana nazvo? Ya kumapurisa patikataura nawo tichienda ikoko vakati tichakubatsirai kuita kushanda basa asi isusu hatina kuzoona kuti vakatibatsira papi nokuti kunoko havana kusvika mapurisa yacho. Saka hatina kuvaona. Mutumbi waenda kumochari kuHarare, tanzwa sisi vachiti wakazonotariswa mutumbi ukaonekwa kunzi aiwa mutumbi ndewedu. Patichizoti nekunaya kuri kuita mvura nezuva riri kupisa, mutumbi unogona kushata. Mutumbi wamukoma Robbie wakanga wava mustate ipi? Mutumbi uyu wanga watoshata zvekuparara zvekutoti honye dzangu dzatoshanda basa dzikapedza. Saka muzukuru uyu akazoziva nembatya dzake, chibhachi chaanga akapfeka nebhutsu dzake netrauza ranga rakaita white but ranga rangosviba, zvese akazviziva zvaanga akapfeka, but musoro pasina. Musoro akatozowanika after 3 days ndobva wazotakurwa futi musoro ndokuenda kuParire Nyato. kuParire Nyato vari kuti hamukwanisi kutakura mutumbi nekuda kwokuti wanga waora here, hamuchaiti zvekufungidzira kana kuti? Ya anzi hatikwanisi kukupai mutumbi pasina kuitwa maDNA test yacho, nekuti munozotozokupai mutumbi wacho pamwe musoro hausiwepo, hazvizikane. Saka sikutoda kumaDNA test. Saka takazombobvunzawo tikati hamino zvingaiteko mari kumaDNA kwacho, ndobva tangotaurirwa tisingazivi kuti ndiyo ichiripo here, zvikachinzi 1100 ikoko. Saka isusu tiri vanhu vokushaya, mari imwe yatatinayo ndio yataikwira tichienda kuti pamwe zvingaite tingapiwe, pamwe taitoenda tiri 3 kuti pamwe zvingaite, kusvikira hataneta. Hapana chiri kubuda. Saka mapurisa paakauya muchizotora ropa ramama muchinofananidza zvakare neramukoma Robbie, hapana here pavakaonawo kufanana ipapo, kana kuti ndo zviri kuda futi 1.1? Ya ivo vakatiti anzi zvichaenda kubulawa here, ndo kuchanoitwa matest yacho. Saka isusu hatina kuzoudzwa kuti zvakamira sei. Takazoenda isusu mai manje apa zvemwedzi yapera kumashure uku, ndo paakatita hatingakupe mutumbi because izvi zviri kumaDNA test. Saka ndobva tabvunzawo tikati saka hameno zvingade mari, ndo patikazonzwawo namba ye1100. Ndisusu. Saka kubva ipapo hapana kuzombofonерwa kwamakaita kuti muziviswewo kuti way forward ndeipi, nekuchizoti kana chitunha chikangogara mazuva 2, 3, 4 chinenge chingowedzera chipiriri yarinenge richiwedzera, hapana kana chavati vazombokuudzaiwo kubva ipapo? Kwete, hapana. Takangomira kuti tingoteerera kutarisa, hapana. Hapana chatikaudzwa. Saka imimi semhuri nanzwa mama vachiti sisi vachiti isusu takatobvawo mhiri uko kuMozambique, hapana here matanhowo amati matorawo zvichida hama dziri kuMozambique hadzisati dzakubatsirewo here kuti paitike DNA? Apa zvakaitika ndechekuti baba vedu vakauya kudhara, saka isusu takazoberekerwa muno muZimbabwe. Hama dzavo hatitombodziziva, ende kumusha kwavo hatina kuzoenda. Takangokura muno muZimbabwe kusvika baba wafa 1980, tikasara naamai muchembero akagara hapo. Saka ndo atazosara nawo pamwe chete naRobbie wacho okushayika. Saka haya baba wedu akafa kudhara kuti tingotambura takadaro. Takatarisa baba tozoti chitiko chinosuwisa chisina kujairika kuti mutumbi unotadza wegwa for 2 years. Pane here mamwe matanho amakambotorawo zvichida munharaunda muno tozoti kamune madzimambo arimo, mune masabhuku, mune madzishe zvakare, mati mamboendawo here kwavari munogara nawo pasi kuti madii mambotiwanirawo kuti todii
tikwanise kungoviga hedu mutumbi uyu tozoona zvinotevera mberi. Ya isu taitomboona kurukura nasabhuku ana sisi ndo aikurukura nasabhuku wedu vepadhuze muno. Saka ndo aizotibatsirawo kuti svikisirawo kuna vakuru. Sabhuku ndo atandakamira nawo. Zvekuti vamara kuzviziva nepamusana pasabhuku iwawa. Ndizvozvo. Saka chamunofunga imimi mukoma ndimune munin'ina akatisiyawo muchionawo nezvakaitika kwavari tingati kupondwa here kana kuti? Apa inini ndirongoona sekupondwa nokuti kwacho kwaakaenda nekwaakazonongwa ndofunga kana kuti 10 kilometers musoro hapana. Saka tirongoona sekunge kupondwa nokuti munhu ukaenda apa ukafira apa unogona kunongwa uri ipapa. Saka akatotakurwa kunoraswa kure. Andimaona ndokati kwaakazonongwa nemunhu aifudza mombe ikoko. Munhu iye ndiye akazoona musoro futi. Munhu semunhu iye? Semunhu iye. Musoro kabanga ungari 200 meters nepakanongwa mutumbi. Takatarisa ipapo ndanzwa muchiti kwakawanikwa mutumbi ndokwakawanikwa zvakare musoro endi mise mhuriwo makungofungidzira kuti kunenge kuti asi kunenge kupondwa. Asi ndanzwa zvakare futi muchitaura kuti munhu pondo yake yakanga iri muhomwe. Vanhu vanoponda vanhu vaya mabhinya aya angasiye mari nefoni futi? Hatizivi, tinozongofungidzira kuti otherwise nokuti mazuva ano kuti vanhu vakutsvaga mari nenzira dzakasiyana. Pamwe pane zvavaida panyama pabhodhi rake hatingazvizivi. Vanogona kusiya vachingoti afoni kambudzi angane kechitero kambudzi akane pondo aiwa hazvidariki zvatiri kuda pamunhu. Saka vanogona kusiya izvozvo votora zvavari kuda pamunhu. Ndozvatikafungidzirawo izvozvo. Asi kuchipatara akaitwa here postmortem kuti tione kuti chii chakauraya mutumbi kana kuti vari kungoda kuti ngatiite madhini? Postmortem yakaitiwa but manje bhodhi rake ranga raparara. Anga aparara miri wake. Saka hapana here kuzoonekwa kunzi pakabviswa chii nechii nechii sezvo tangonzwa kuti musoro ndowaka? Hapana, because anga atoparara. Vangozongotakura honye dzanza topedza kushanda basa munhu anga aparara. Ishu. Saka chamunoda sehama ndanzwa nyaya yemadna test ende pari kudiwa 1.1 kuti vatangise kufambisa basa iri. Chamungada imimi semhuri kuti mubatsirwe nacho takatarisana nedambudziko rakakuwirai chii? Isusu taingoda kuti kudai paiwanikwa mudebe mhuri yeZimbabwe atibatsirawo nokuti munhu uyu akusvika 2 years ari kumochari. Ndopane chichemo chedu kuti isusu tinoona kutambura ende mari yacho hakuna kwatinomboiwana. Ndo chichemo chatinacho kuti mhuri yeZimbabwe itibatsire. Ndizvozvo. Ndida kupendera nemi mukoma. Ndingade kuziva kuti semhuri paitika chiitiko tisina kujairika kudai. Toziva kuti isusu vanhu vatema tikanzwa zvine chekuita nechipatara tanzwa edu vana chiremba vati panoda kuti paitwe DNA tinatsoziva kuti zvechokwadi mutumbi uyu ndewamukoma Robbie. Asi tinozoendawo nepedu patajaira nzira yedu chaiyo sevanhu vatema kufamba. Makambofamba here semhuri kuti munzwisise kuti chii chakaitika kumukomana? Ya takambotanga zvedu tikambofamba kumaprofita. Saka maprofita anogona kungokudzaiwo kuti kupondwa. Asi kuti vakudzai kuti ndinhingi hazvibude. Asi izvozvo taisangana nazvo. Zama mangofamba kumaprofita chete? Ndo kwatikafamba tiri muno. Ndizvozvo. Tinotenda mukoma tine vimbiso yekuti ayo sekukumbira kwamaita mhuri yeZimbabwe inobatanidzawo maoko toona kuti tobatsirana sei padambudziko iri. Zvakanaka, tinotenda. Ndizvozvo. Iko zvino regai ndimbotaura nasisi vamukoma Robert timbonyatsonzwisisa kuti chii chakaitika pana mukoma Robert. Sisi makadi? Tiripo wangu makadiwo. Tiri nani musachiteere henyu ichi chinonzwika ichi kana tiri uko imimi tine chingokunzwa ifuti.
Sisi kuti sei kunoku techi kuti chi kunyabhira ere kana utaku Kuno tinoti idhawendero. tatobva kunyabhira Nyabhira matobuda matowe mudhawendero. nematambudziko ka amukoma Robert Akawanikwa. tichienda ipapo sisi chii chakanyatsoitika pana mukoma Robert? Pana mukoma Robi akasumuka pano uri musi wesandi. Dzatove kuma 5 o'clock. Zvichinzi ndombobuda ndombosvika pamadhomo apa. Ndombonobvakacha. Saka abuda kudaro. Robi akaenda iri svondo haana kuzodzoka. Kusvika neMonday ndakazoona ndakutumirwa mwana. Zvichinzi Robi hakuna kunoko. Ndikati Robi hakuna zvafamba sei. Zvikachinzi paakaenda kumadhomo Robi haana kudzoka. Kubva atotanga nenguva iyoyo kutsvagiwa, takatsvaga nefunga banga 2 weeks titsvaga Robert pano. Haangawanikwe. Robert takazosvika vanhu pokuti pakazouya vakati hai wachimboparanadzanai tichazoitangira futi nyaya iyi pane dzimwe nguva. Takagara. Kubva azoti pane mazuva ati kubva atazofona amene akazongonzwa kuno vakomana kuti Robi aita sei awanikwa akatofa kuChaffield. Saka kuChaffield kuyo kuRobi vakomana vakazomhanya kusvika pawirisira achiona mutumbi watodarika kare watienda unyabhira. Aisvika unyabhirawo achiti mutumbi watodarika watiwe kuHarare. Vakomana vakamhanya kusvika kuHarare akati nguva dzedu amutendero kusvika kutopinda. Musi yamangwana makuseni. Kubva aenda makuseni kusvika ndofunga vakomana vakazopinda. Vapinda kudaro akati mune chokwadi chokuti tizive kuti hama yenyu munoziva sei? Akati aiwa pane zvipfeko zvaakabva nazvo kumba akapfeka dzimwe nguva tinozviziva. Ndobva apinda vakomana kana kuti akapinda ndobva aratidzwa. Vakomana akati chokwadi ndiRobi. Vati mamuziva? Akati tamuziva ndiye Robi. Vabuda vauya kuno kubva vazotitaurira akati shuwa Robi ndiye tatomuona chokwadi ndiye Robi. Musoro haana wakadamburiwa. Saka watatombo pakaita 2 days 3 days tozonzwa kuti musoro waita sei wawanikwa futi ikoko akaurayirwa musoro kubva wazouya watakurwa nemapurisa kubva wazotera futi ikoko kubva waendesiwa musoro. Chokwadi kuti Robi kumuona akati ndiye zvisiri zvokufananidza aiwa ndiye zvoti musoro wake watiwe nawo uriko ikoko nomutumbi wacho zvese. Saka isi tatambura. Kutambura kwataita maendeko kuti baba wedu ndokuMozambique. Vakaroora amai avo vakasiya abereka vana vavo tiri 5. Pa5 vana Robi ndiye anga ruchi 5 tasara 4. Saka kuti tikwanise mutoroka uri kutiremera. Saka tinokumbirawo maZimbabwe kana anenge ane rudo nenyaya yaRobi anokwanisa kutibatsirawo. Tatambura 2 years haisi nyore. Munhu akangochengetwa. Ndokutaurawo kwandaita inini. Ndichienda pamusoro apa sisi ndazwa muchiti mutumbi wakawanika but wakanga usina musoro. Musoro makazonotsvaga semhuri here kana kuti? Aiwa pane munhu akawana mutumbi waiwa nemombe dzake. Munhu aitongofambawo nesango. Saka iye akatanga awana mutumbi. Nepekupedzisira futi iyeye ndiye akawana musoro futi. Mumwe chete iyeyo. Mukomana anoshanda kumombe iyeyo. Saka hatingati wakawaniwa nomumwe aiwa. Munhu mumwe chete akawana bhodhi iyoyi. Zvese zvakangokwanirana munhu mumwe chete akawana zvinhu izvi. Asi akanga ari mazuva akasiyana. Akasiyana ndofunga akasiyana kana pamwe ne 3 days kana 4 days ipapapa. Hapana kumboita mazuva akawanda. Okay. Zvese zvawanika vakomana vatotaura kuti aiwa uyu munin'ina wedu. Chokwadi tatogona kuidentify kuti aiwa hembe ndo dzakanga ainadzo idzi. Musoro ndiye wake zvakare nekuti kana iri hama yenyu munotoziva kuti anga ine chivanga pakadai semwana wekupedzesera segotwe mese munenge makatomugezesa mese munenge muchitomuona achikura munotoziva kuti anga ine chidzvanga pakadai akanga akadai. Matowana zvese izvozvo. Musoro watowanika mutumbi wawanika. Saka kuchipatara kumochari koko chiri kuita kuti vasakupei mutumbi chi? Zvino vari kuti hatidi kufananidza kuti anenge.
hanzi tiri kuda kuti apinde paDNA anyatse kusemena, anyatse kubatanidza mutumbi ino musoro wacho, ndosvamisawo ikoko. Zvino isisi nemari kuti tiwane mari yacho ndiyo iri kutinetsa, ndokutaura kwandiri kuita. Saka vanga vati pangadiwe mari kuti maDNA aitwe. Apo ndo pandisiri kuziva. Anzanga amboti 1.100. Nekuti maDNA. maDNA acho iyayo. Saka nhamo yakaitwa here tozoti vanhu kapane nguva yekuti semunharaunda madzimambo mamwe atovhumidzi kuti nhamo ienderere mberi zvichida kudarika kana svondo zvichienda mberi. Imimi makazvifambisa sei ipapo? Apo tiri kungoti panyaya yekushaya ipapo zvechokwadi mutumbi haufaniri kugara nguva yakareba kudaro. Zvinongonzi munhu kana afa ndimunongoona kuti anongoti ngaaradzikwe zvinhu zvangodarika. Zvino apa inyaya yemari ndiyo iri kunetsa. Kuti tibatanidze mari yacho haisi kuwanika. Varume watina wakura, wamwe wangu hawaishirikadzi, uyu murume akafa, uyu murume akafa. Ini wangu murume akurawo futi, ini ndakura. Saka mari kuti tiwane mari iri kunetsa. Uyu wangosara wari 1 ndiye mwana mukomana aitedzana nomukomana iye. Saka munoona kuti manje zvinhu zvacho zviri kutiomera. Awa amai ava wakura. Saka kuti tichiwana mari yacho iri kutinetsa. Ndosaka maona mutumbi wagara kudaro. Dai paine mari tinge takazvikunda. Saka patiri kutadza kuzvikunda nekushaya mari. Ndosaka maona mutumbi wagara nguva yakareba kudai. Saka nhamo haina kuzombobvira yaitwa irapo. Pano pamusha panapa takatomboungana, ndifunga kwe1 week takaungana pano tichitarisira kuti pamwe mutumbi ungauya. Takaona kuna kubva tazongopara takaparadzanawo. Ino ndoendawo kumba kwangu, ava ndikawasiyawo pano. Takaona kuti hapana chandichagarira, mutumbi wacho hausi kuuya nekuti hatisati tawana mari. Tozoti nhau idzi kana tichinge dzaomera mhuri kudai, munharaunda matigereka mune masabhuku, mune madzimambo, mune madzishe zvakare. Makamboenda here ikoko munonzwawo kuti ndirupi rubatsiro rwangakwanise kukupai semhuri kuti mubatsirikane mutumbi uve unoradzikwa? Aiwa, taimbotaurawo. Saka ndifungawo kuti wakubatiwo kudaro tinogara tichiwanetsawo. Saka waonawo kuti ndigare ndichingonetswa rigaendiwa ndisvikewo kune wakurawo. Ndombotaurawo kuti pamwe zvinhu zvingareruke. Aiwa, tinotenda sisirigai ndinzwewo kubva kune vamwe kuti ndezvipiwo zvavari kuona zvingade kuitwa kuti mutumbi uve unodzoswa pamusha uzorodzwe hawo. Iko zvino vandagara navo ndivo mama vamukoma Robbie. Ndofunga ishuviro yemudzimai wese kuti kana zvakadai zvichinge zvaitika, dambudziko rakadai richinge rawira mumba, inenge ingoriwo shuviro yekuti Mwari kana vatora dai pachiwanika zororo kubva kumhuri kuti aiwa zvaitika hazvo, asi dai pachiwanika kuti mhuri ive inoenderera mberi nezvimwe zvinenge zviri mumba. Asi vanoenderera mberi sei kana mutumbi wane 2 years uri kumochari usati wavigwa? Reka tinzwe kubva kuna mama kuti saamai nyakutumbura vari kuzvigamuchirawo sei. Mama makadi? Makadi mama? Makadi. Tiripo edu nematambudziko amukoma Robbie. Sei. Naika. Nai mama, ndiri kunzwa zvese zvakaitika kuna mukoma Robbie. Muri kunzwawo sei saamai? Ndizvo zvakaitika zviri kutauriwa izvi ndizvozvo. Akangosumukawo akaenda kunenguko kumadhomu. Saka akarara isu tichita pamwe munhu wauya wapinda umba warara. Tione roko tamuka kuona roko yakangokhiya. Tikati roko yakakhiya mati munhu wauya. Masi akageza madhuzi na5.
Zuva rakuduka ma5 kugeza kumbatya dzake kusiya atulika padara rechibage chaka dzese dzakachidza kuzona munhu warara tidzongona mbatya dziri panze tikuvhura hamuna munhu roko yakangokhiya tikati munhu anomborara kusaidhi yeyo nini zvaitika ndiye kuenda vanze kuenda akomana kutsvaga haona kana kumuona ngoti semunhu wechikuru handingazvikwanisi kana kumuona wanhu akatsvaga kana kumuona ndiye vanze ndezvakanetsa. Saka imimi samai mama muri kunzwa sei mutumbi womwana usati wavigwa kwemakore 2 kudai? Zvatumwe rukuhwadza kuti makore 2 baba refu saka namanje kusvika namanje kana kuuya ari kungofamba mari yese yapera achifambira apa pachisina chokubata chati chaita mani tangotarisirawo zviri kutaura wanazvo. Aiwa, tinovimba kuti tichabatsirana gogo kuti mutumbi wamukoma Robbie uve unoradzikwa. Kana uya zviradzika zviri raiti kuya kuchengeteke munhu wagarisa mari ndiyashaika yekuba kuti tinoiwana kupi mari takangogara hatina zvatinacho. Aiwa, zvinoita gogo naika hazvingazoita kuti wasvika mumusha woenda zvakare usina kuwanawo divi rasabhuku kana divi rechangamire chairo kuti unzwewo kuti nyaya dzakadai idzi pachivanhu dzingagadziriswe sei. Saka mandigere nawo pano ndivo sabhuku munzvimbo ino vati aiwa chimbosvikaiwo mumbunzwawo nyaya inosuvisa iri kuitika kumhuri yemubhuku mangu mumboonawo kuti ndiapi mashoko amungatakurewo kuenda nawo kuti mhuri iyoyi iwane rubatsiro. Sabhuku makadi? Ndofara zvangu, makadi mutungamiriri? Aiwa, tiri nani, hamino kuri sei kunoku? Kuno kwakanaka, kunoku iwo yamatambudziko chete anotipiringisha ndaita kuti anotisanganisa popesa toti idzodzi dzinotisanganisa idzodzi ndo dzakatimonerera. Sabhuku, tasvika pamusha tanzwa nyaya inosuvisa iri kuitika pamusha uno yekuti iko zvino pane 2 years mutumbi wakachengetwa kumochari ende mhuri yakutoshushikana kuti uchiriko here mutumbi nekuti tinoziva kuti inguva yaMwari zuva nezuva vanenge vachiita sei vachishayika kuchizvarwa vamwe. Saka chakunyanyonetsa munhu chekuti todii mutumbi uchingoriko ende vakutotaura kuti kana mapurisa akatosvika pakuti aiwa chimboparara henyu nhamo yacho mozoita kana pachinge paitwa maDNA ekutarisa kuti mhuri kana kuti mutumbi uri kumochari nemusoro zviri kuenderana here. Shoko iri rakasvikawo sei munzeve dzenyu Sabhuku? Shoko iri rakasvika semabudiro ari kuita iwaya tikava netariro yekuti pangangova nezvingabuda sematauro anga achiita muzukuru, asi tariro yedu yese yakasvika pakushayiwa simba. Izvo zvakaita kuti izvo tichinzwawo mashandiro amunoita imi vemapepanhau, mafambisiro amunoita mashoko, mabatsiriro anozoita vanhu venyika kana imi muchinge mapindira, zvakaita kuti ndikukokei kukukokai kutsvaga nzira dzokuti nditi Zimbabwe ipindire. Muri sezvamangonzwa vachitaura, sezvamuri kuona ndizvo zvavari, kuti tive nechokwadi chekuti nezano redu semusha muri kuona zvakangoita mamiriro ekunze, semhuriwo yakazvimiririra hapana chabuda chiri kukunda. Saka tatodzoka kwamuri kuti tiwane rubatsiro. Rubatsiro rungadiwe pamhuri nderwekuti mishina iyoyi zvamanzwa
iri kufungidzirwa chete kunzi pamwe ndo mari ingangoitwa, asi mushina uri kuzikanwa pari zvino hapatorina. Hongu haupo pakuzikanwa kwevakanga vachida ruzivo rwacho panguva iyoyo, asi unogona ngouripo. Kana zvinge zvataurwa pamuswe panyika, nawo pana anotozoti kweni ndinawo wani. Asi kutora kutotizo vari kunzizo mapepa ariko emutumbiriko aingadarike 30 chingange chiri chokwadi, nokuti havasi kuziya. Uya anawo uya kana ainawo ngaabudewo pachena nenzira yekuzviadvertisawo iye, kuti izo nyika ichiziva kuti pane rubatsiro rwakadai runogona kuwanikwa kwaari. Kana kuri kuti izo runozowanikwa kumhiri kwenyika, kumhiri kwemakungwa one way or another. Asi nzira yakaita saiyoyi ndiri kuti isusuwo semusha, sedunhu tinoremerwa nazvo. Nguva yatinosangana navo, pose patinoonana navo, atinzwe kusununguka, tinoramba tichiona rufu. Kungosangana nemumwe chete wemhuri iyoyi pawasangana naye, unotoona kuti izo pfungwa dzako dzinorangarira kuti izo tine rufu mumusha. Saka rufu urwu rwagarisa, takutongokumbirawo mhuri yeZimbabwe, kana paine nzira dzinoitwa, kana kuti mutemo, zvichida kana uri mutemo uri kuoma, but maomero awo akaita hongu wakajeka, kuti hatigone kumanikidza kuti tingoti ngativigei, hatimanikidzi, kana kuti tichaviga asiriye sezvo vari kuburitsa zvakaita. Asi kana pane dzimwe nzira dzingaseenzeswa ngadzitsvagwe. Zvakaoma kuti uzouti takambozvinzwa kumashure kuzvakamboitika kunana Makore, yes, asi still makona zvai zvakaremera nyika yose. Saka transport kana achinge abudirira, pane vamwe mapala vaive, kana paine vari willingiwo kuti vagotakura mutombo waRobbie kusvika wasvika pano uradzikwe, yes, zvakangonakawo izvozvo. Kana pachinge pachiwanikwa rubatsiro rworudzirwo zvakare, maDNA nekutakurwa kwake kuti auye akozoradzikwa. Ndo chikumbiro chatinacho. Takatarisa mudunhu renyu Sabhuku, ndo chitiko chekutanga here kuitika mubhuku renyu? Mubhuku ndeke kutanga, asi munharaunda akazike kutanga. Munharaunda akazike kutanga, ndinorangarira pane mumwe wakazowanikwa ari mudhamu riri pasera apapo, akakachiradza kuti izvo akafira imomo, asi akanga asina hembe. Saka ndo chimwe chitiro chatingarangarire chiri padhuze ichocho. Charanga. Takatarisa munzvimbo yenyu, mati kuno kuzvimba chi? Zvimba South. Takatarisa nzvimbo dzakaita sana Gokwe, ukanzwa kuti kune munhu auraiwa, toziva kuti inzvimbo dzisere makorokoza. Kuno tingati kune goridhe here, kune makorokoza here, atingati havana matyira pakuuraya vanhu ivava. Tingati kunoku inzvimbo yakaita sei? Ingava nzvimbo ine goridhe stereke here, kuti tingati yakawanda makorokoza, zvichida ndo zviri kuita kuti kuurawa kana kukandwa kwavanhu madhamu kuve kuchiitika kudai? Izvi zvandiri kutaura zvaranga zvinofanira kunge zvinetori nemakore angade kunge angatoita kunge kuma10 here. Then zvichizoitika izvizvi, ndingangoti tsaone yaitika ndeke chipiri, yekuti handizivi kana paine dzimwe dzandakanganwa zvadzo. Asi pakurangarira kwangu imbiri idzodzi padhuze pane dhamu racho rakawanikwa apapo. Nzvimbo hayo makorokoza haina nzvimbo, patina makorokoza ati ari kunokuku, hatina. Kunoku kana chinge tatoverenga zvekutoti tatowana vanopanduka vari kutoonekwa nemhaka yekuti akavakidza neHarare, kubiwa kwemombe, kwembudzi, izvo ndo zvatosangana nazvo. Handizive Sabhuku, nyaya idzi dzinge dzauya kwamuri, panofambiswa sei? Mhuri yauya ine dambudziko rakaita seirori, imi munozozvifambisawo sei kubva ipapo? Dambudziko ritakazivisa Ishe
Taziisa ishe, takazisa kansela, pakambozamwa kuti vambotsvaga nzira dzekuti kansela vangaite sei. Tokubva pazobatwa MP wo futi vakazama, but chayakanga ichingonogumira nzira imwe chete iyoyo. Saka MP vakazondipa mumwe weanadza pala kuti vagondifambisira still panyaya yemari ndopatakagumira. Takamboedza kubata vamwe maDNA vakanga vachiti akana bhajeti yangu yandiitira zvakanaka ndinogona kuzokuconsider, asi pandakaona kuti iri kuratidza kuti bhajeti yacho yamukundawo ndopandakati regai ndimboita zvekumapepa nhau. Tione kuti izvo tiri kumbonzwa kuti izvo panana Tilda paya panoita maprograms ake vazhinji vari kubatsirika. Dzimwe nguva neniwo ndinotomboiteverawo zvekutoti dzimwe dzacho dzakafanana naiyoyi ndenge ndichinzwa nezuro vachitotaura nyaya yemumwe kuSouth Africa vakauraya ndokubva vatiza kuenda kuSouth Africa kuti vari kudzoswa kuno kunawo, ende mutombo wacho wasati watovigwawo. Zviriko asi zvinongosenza chete kana mupawana vanobatsira. Saka vanobatsira vachona vanobatsira only kana vaziva. Saka kuti vazive kuziva kwachona isithroyo. Isithroyo. Tinotenda handizive Sabhuku kana muine mashoko maviri matatu amungade kusira kuhama dziri pano idzi takatarisana nechiitiko chinosuvisa chavakasangana nacho. Kuhama dziri pano ndingati kwavari ichokwadi kuti tariro yedu takapedzisira taibvutirwa nekuda kwekuti mutemo hatina patinogona kudarikira mutemo. Asi nemhaka yekuti neniwo inini ndiri ivo ndakatumwa namambo kuti ndigenge ndiri pakati pavo ivo nharaunda namambo. Saka neniwo ndinototsvaga nzira dzinoita kuti izvo ndione kuti vanobatsirika sei ndakamira kurutivi rwamambo. Saka kudedza kwandakaita imimi kuda kuti ndidzosere confidence kwavari kuti zvichabuda chete kana Zimbabwe ichinge yazviziva, kubatsirika kuchange kuripo, nekuti pese patakange tinapo semusha semazano edu pakaguma. Ndosaka ndakapedzera ndati zvakanaka kuti ndibatane nevemapepa nawo kuti kana vachinge vasvika vanogona kutipa imwe nzira. Saka ndingati kumhuri iyi ndiri kudzosera confidence pamwe chete nechivimbo chekuti mukoma Robbie vanobatsirika, vacharadzikwa kana mhuri yeZimbabwe ichinge yazviziva. Ende tinoti kumhuri iyoyi kuuya kwaita ava vemapepa nawo ngazvichikupai umwe tariro futi itsva nezororo. Chiregedzai kucharamba muchirarama makasvinura, pane zvichaitika. Vamwe vari kuenda kwavari kunobatsirwa nemiwo muchabatsirwawo. Imwe nguva sezvo ndina mukoma regai nditi Sabhuku Gwena vangangodaro futi vaine mamwe mashoko. Ndiye mumwe muvakidzani wandinaye. Maonero akanga anogona kunge achita pamwe chete nechitiko chiri pano nhasi. Ndavakokawo kuti tinge tiri pamwe chete. Vanobva vati kugarisana nevamwe munharaunda chinhu chakanaka. Dai mhuri iri pano muzuva ranhasi iri mhuri isingakwanisi kuwadzana nevavakidzani, kuwadzana nehama neshamwari vakuru vemunzvimbo vangadai vasina kusvika pari nhasi. Sekuona kwamaita ndataura naSabhuku vemubhuku rino vakati aiwa ndazokutwawo naSabhuku verimwe bhuku kuti aiwa handei tinonzwa nyaya yacho tiri pamwe chete tichipawo mashoko maviri matatu ekunyaradzana nehama dzedu uye nekutsvaga rubatsiro kuti mhuri ive neclosure, vakwanise kuvigawo mutumbi wehama yavo. Sabhuku makadii? Ndiripo makadiiwo mhuri yeZimbabwe. Ndiri nani, kwakadii kunoko? Kunofadza hako asi chiitiko ndechinongosuvisa. Icho chichakunzwa kuchirakaitika ichi chokuti ari makore maviri tichidzingira nemutumbi wakachengetedzwa unofanira kuchengeterwa muvhu asi uri mumaoko emamochari. Saka zvinokwakadzikisa izvozvo.
kuziva kuti Sabhuku Matayo regaindi kutiwo mumwe wangu tiende tinonzwirana pamwe chete. Takatarisa shoko rekuti mutumbi wava ne2 years uri kumochari. Imimiwo Sabhuku semunhu tombokutorai kuti sababa muchitarisawo nyaya iyi makaonawo zvakadii kuti muri tinozoti rufuka runofanira kuti mazuva 2-3 vanhu vonyaradzwa, vanhu voenderera mberi neupenyu. But kana pane mazuva, pane makore 2 nhamo ichingotenderera, mweya wemufi uchingotenderera zvakare mumhuri, semiwo makazvionawo zvakadii? Ndinoona kuti chinhu chinorwadza chose sezvo muchiona izvozvi ndadhiraivha kuya kuno kubva pazvakatakira takatanga tese pamwe chete naSabhuku vebhuku rino nokuti tinobatirana pandufu dzese dzinenge dzaitika. Saka ndaona zvakakodzera kuti tangodai chinhu chinopera topedza tiri pamwe chete tose sezvo takatanga tiri pamwe chete. Asi zvinotaridza kuti zvinhu chinorwadza patinosangana nemhuri iyi titenge tichirwadziwa sekurwadziwa kunoitwa Sabhuku munomu. Tiri maSabhuku 2 akabatana. Asi pachivanhu Sabhuku panogadziriswa sei kana pachinge paitika chiitiko ichi chekuti musoro wawanika, mutumbi wazowanika rimwe zuva, kana kuti mutumbi wawanika nhasi musoro wazowanika rimwe zuva? Pachivanhu panofanira kunge pachigadziriswa sei takatarisana nemweya wemufi unenge uchitenderera panzvimbo yaakandirwa? Zvinoitika kazhinji ndezvekuti mumhuri dzinosiyana siyana. Mumwe anogona kubuda ega achiti uyai muzonditora ndiri pakati nekukasira, asi mudzimwe nzvimbo munhu anogona kuva asina kukwanisa kuti abude saizvozvo. Asi chinhu chinofanira kuchiitike pachivanhu chedu ndechekuti tinofamba, tafamba tovhunza pane mutumbi, tawana mutumbi unenge uripo nenguva yakafanira toviga munhu wozorora. Saka Sabhuku, chamunofunga kuti chingada kuitwa pamhuri ino kuti vazowanawo zororo takatarisana nechichemo chenyu kumhuri yeZimbabwe, zvamungafunga kuti zvingadai zvingaitwe kuti vanhu ava kana kuti mutumbi uye usvike pakuradzikwa, mhuri iwane zororo chii? Tinofunga kuti sezvo makaona kuchema kwemhuri iyi nguva yacho yareba, kana kudai vanga nedenhe remisodzi ropedzisira rapera. Asi pari zvino nyika zvayazviziva kudai, ndinovimba kuti nyika ichaita mudeme kuti tione kuti mari dziri kudiwa dzacho idzodzo dzingawanike here. Kana mari idzodzo dzawanika, totarisira kuti mhuri inokwanisa kukasira kuchizorora kamwe chete. Handizive kana mine mashoko yamungade kusiya kumhuri yeZimbabwe kana kungadai kumhuri iyoyi ekusimbisa kuti mhuri ive netariro neramangwana. 2 years munogona kupedzisira makurasa tariro nekuda kuti nemuchidziva kuti mishina hapana kana kuti chakati hapana, munogona kupedzisira makurasa tariro. Mashoko amungade kusimbisa hama idzi nawo ndekuti kudii? Tinoti mhuri yekwamukoma Robby, izvo zvazvaitika kuti imi muuye pano, Sabhuku muno aite mwoyo murefu, aite zvese zvaaita izvozvo, ndimukoma Robby vanoda kuradzikwa zvakanaka. Ndozvati kuti vari kumhepo vapindira. Saka vari kumhepo zvavapindira, dai Zimbabwe tese tachita musoro pamwe chete, takwanisa kuti zvinodiwa zvacho zvese zviiswe mudenhe rimwe chete, tobva taviga mutumbi womunhu, mhuri yobva yanyaradzwa, ugobva wazivawo kuti zvechokwadi tine maSabhuku edu anogara akatitarisira. Chenjedzo yamungade kupa sinzi tisati taziva munhu akaita chiito ichi kuna mukoma Robby, zvichida anogona kunge achitofamba achitoita zvakare mabasa iwaya ekuuraya vanhu kwaanenge achienda ikoko. Chenjedzo yamungade kupa vanhu vemunharaunda ino kana kuti vemudunhu rino takatarisana nekutotanga kwaitika chiitiko ichi pamusha uno ndekuti kudii? Inini chenjedzo yandingapa kumhuri yemusha uno nejekerere rese renyika yekuno kwaZvimba, ndinotarisira kuti isu vanhu ngative tozvidzivirira pakufamba. Kuzvidzivirira kwatingaite pakufamba, ngatiti patofamba tini mumwe watinenge tinaye
tafamba tine mumwe tinaye torega kufamba kwasviba, nokuti mweya werima unobata vanhu vakawanda. Hapana munhu angadzingirira munhu kumubata, kumubaya nebanga kwakachena zvakakaita kudai. Asi rima rikangouya, mweya werima nemweya wezvakashata unobata vanhu, ndopamunozoona munhu achinzi apondwa. Nokuti tikatarisa kumashure kwese uku, vanhu vazhinji vanopondwa vese, hapana anopondwa masikati. Munhu wese anopondwa kwatosviba. Saka rima iroriya rine mweya waro ranoya nawo. Saka ngatigarei mudzimba medu, kana chomudzimu chinokuwana urimo. Tinotenda Sabhuku maita basi. Ungamanzwa ekutsanangura kwehama neshamwari vakuru vedunhu vachitsanangura chiitiko chinosuwisa chakasangana nemhuri patigere pano pababa namai Kabacha, kuti mwanakomana wavo akanga ane makore 34 ekuberekwa akangobuda achiti rega indimbonotandara nemadziso awira ndichinwira, asi kuzobva ipapo mukomana haana kuzozikanwa kuti akafamba sei. Akatozowanika mutumbi wake waora. Hama neshamwari dzanzwa nekutsvaga papera masvondo maviri kana kuraudzira, asi chinonyanyotykisa kana kuti kukachamadza kurwadza pamusoro penyaya iyi ndechekuti mhuri yangotarira pava nemakore maviri mutumbi uri kumochari. Chamisa ndo chataurwa kunzi pari kuda kuitwa ma-DNA test nekuda kwekuti pakawanikwa mutumbi wakanga washata. Musoro wakazowanikawo papera mazuva maviri matatu, kuti vana chiremba vachifananidza musoro nemutumbi sekutaura kwazvaita nehama kuti takagona kufananidza kuti aiwa mutumbi uyu musoro wekumusha kwedu zviro kwazvo. Asiwo pabasa ravo havangakwanise kuti torai munoviga nekuda kwekuti zvanzi zvinozonetsa mangwana. Ko kana munhu akaenda kujoni painewo kutorwa kwaakaita, ko kana munhu akazodzoka, ko kana vanhuwo vakashayiwa hama yavo vakazoya vachiti aiwa musoro wamakaviga musoro wehama yedu, panozofambiswa sei? Saka mhuri iri kuchema kuti iko zvino patakaendawo kunonzwisisa kuti poitwa sei kuti mutumbi uvigwe, pari kudiwa mari yataurwa kunzi 1.1 yavangotiwo estimate kuti paitwe ma-DNA iwaya, asi zviri kunzi mushini wacho hausi kuwanika. Asi takutokumbirawo kuma-private vanokwanisa kuti vabatsirwe kuti mutumbi wamukoma Robbie uve unoradzikwa, paitwe matest aya zvongoonekwa kuti musoro uyu chokwadi nemutumbi ndezvemunhu mumwe chete here, mhuri ibatsirike. Namba tichaisa kuti vanoda kubatsirana nemhuri vakwanise kufona panhamba idzodzo vobatsirana nemhuri. Kune avo zvakare vane mishina iyoyo vobatawo mhuri vonzwa kuti vobatsirika sei. Hanzi mhuri yeZimbabwe ndo chichemo chatinacho. Kune vari kumaofisi ekumusoro kunana mukuru wenyika uko, hanzi ndonguvawo yekuti mutitarirewo tiri kuno kuzvimba South dai tawanawo kana vari kumhiri kwemakungwa uko vatakavakidzana navo vanokwanisawo kutiitira basa iri pachena. Aiwa, tingagamuchira rutendo irworwo. Tichisangana zvakare pamamwe maprograms ezita, ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV.